Une makore mangani? 18. 18. 18 wakaberekwa, mwana akaberekwa gore 27 April. Mu 18 years plot wakanyengwa ukirepewa kaningirwa mwana wenyu musungwa amusungisa kumapolisa. Ni rape case. Manga chena inokuparira parire nhema. Kafarisa mubuko munozvitibhira munataisirewa yokuendesai kuchera. Akutoti 18 years asi apa akatobereka mwana ane gore ne4 months. Kana nejere dzacho tikadzitarisa unyazoona kuti under age mwana haana zviri musoro kunze kwokuzapfimbo kupera. Ava ndana sera handizvo zvere. Mwana uyu ndiye akaisa mwana wavava mwana wavacho akaiswa mwana ndeuyu here vanhu ndiye akaita ndeuyu aripo mukomana wacho aripo akaimambira mbopirai mambo vanzvenyanyi ndapana mumitisina ndakunda Hello. I'm sorry, Master. Pamsole Master. Nienda kama manga ndio msichana wangu. Nodi amiti so udaro ndandaenda kwa fue ndazotuka kwa fue ndatoka kwa fue ndakaona uyasipo ndandamsiyanga kwa kona sipaenda kurekisi ndikatisaenda kurekisi ndibvunza ana menyu vantu yako mbama ndopana ndira kuenda kurekisi ndikatakwana akatakwa nemutumwa ndikatiwo saka ndipandikatofona ndikati ngadzo afana kuenda ku iko ngadzo kuti murume wake ndakatapura mwana ndikaenda naye kumba kwava ndikasvika kuno kani makambona mukadzi wangu achiva komboni ndikati aiwa makambona nini ndichiva komboni ndikati aiwa akati handidi munyerani panapa ibvai panapa ndikuonai indisikurei ibvai panapa zvesho ndikaendera muko ndikati beta basa mandituka ndikaenda kumba mwana akanogara mazuva akatoti mazuva aika akwane kubereka ndobva abereka vakauya vese vakapurudzira mwana kwaya nebhegi ravo rembasa tikafara nemwana kuti abereka bhegi ravo rembasa wagara mwedzi yamba nditaure ndichane mari kutoti zii anongoya nemari wabva wangonyarara muna juni anongoya futi nemari tikati saiwa mwedzi uyu tikatarisira anongoya nemari kusvika manje anongoya nemari wabva ipapo ndo pakazoya akutora mwana achimudzorera achitora mwana achimudzorera svika akazotorerape mwana uya akanorara ikoko aiti akaendeko anga achiuya apa akabva anorara ikoko mangwana ndindobva aswera saka ndikati usiku hwese amwei mwana masikati aswera asina kumwa usiku haana kumwa kusvika iko zvino asina kumwa saka mwana toregeswa mukaka kwako zvesho mwana haana kuzotoreka akabva atoreka kuna akauya ini ndikati ndirovadzo nokuti andidhere nokuti uni mwana wangu haana amai haana baba ndesaka vadherera nyaya yemabingano ekudaro ndechiiye zvino yakamutsamusai yakanditsamisa ndokuti nyerani ndiyakanditsamisa kuaituka ndiwa varipo vacho varipo vakanichonyebedza vandoata ndikuwanyebedza vaitukai ndikati pamusoro pezvimundituka mwanangu maka akaripa pamidiko mwana wacho nari kupi mwana wacho ndikwa mwana wavo ari panza ane makore mangani ane gore 2 months gore 2 months ane gore mwana akatorwa akaenda kuna baba vacho aenda kuna baba vacho mwana uyu ari kupi uyu akazoenda akazonyengwawo nomumwe murume wakadhara murume ndiyakatanga kuroora
Windu wakazorogo. Murume akatoelwa. Hamusi kupindura zvachiri zvekudzungaira pamberi pangu. Ndati inini uyu aripi uyu. Aitorerwa mwana ane gore re4 months. Agara kupi? Anogara kumba kumukomana. Ane murume wainaye asiyana neuyo ane mwana ane gore re4 months. Ane gore 4 months akamupa mwana ane gore 4 months. Akamuramba. Mwana wamapinza. Uyu ndakutaura newewe usanyebedzere kudzungaira pamberi pangu. Pindura zvandiri kubvunza usanetsese gogo apa. Nyaya dzako. Mwana ari kupi? Akatorwa sei mwana ane makore gore ne4 months? Akatorwa nesimba ripi? Wakangomutora vega. Kuroora ndoko vasingade wotora mwana. Ndozvamuri kuita baba. Mwana ari kupa mutombo. Gore 4 months ndokusungisai mapurisa mukasungwa mukaenda kujere navyo. Ngendaa yekuti kana mukagara nechirikadzidzi moda kujerera vamwe vanhu muchitonga nekutonga kudzimba dzenyu muchitonga vachemberedzi. Hakuna kuita zvakadaro. Mwana wamungatora imimi uyu kumbisa pana mai vake. Muri kurarama naye ari kumba kwani mwana uyu. Chakakuitisa kuti mutore mwana uyu chii? Makabvisa tsvakirai kuno kune vava kuratidza kuti mukadzi ndewenyu. Chaka mwana makamutorera njorere. Pakutorwa kwakaitwa mwana. Hakuna kupupura mashoko iwayo. Paku. Mwana patakamutora. Ndikukuratidza. Kutotaura kuti patakamutora. Imhosva yemaipara. Saka ngatimirei ipapo. Ndoda kuenda panyaya yekuti simba rekuzochinotora mwana ndewamakuda imi musina kuroora. Mwana uyu tsvakirai kuna hamuna kuendesa kumusha kwavo. Mainotora mwana uchiti chii chamuri kutora. Chivanhu ndochatiri kuda kapa. Mwana anonorarama nemaheu. Mwana ana mai vake. Muchiita samwana kuyamwa. Angabatwa chirwere mwana uyu. Kwete. Chitaura ichi ndozvo. Nyaya yakaitika pana mwana wamuroora wangu. Nguva dzese ndofunga kubva pakutanga ichiri mimba kusvika asununguka kusvika vazoita zvavaita izvi. Ndaitaura navanasere vangu vanova ndivo vakagara apa. Nguva zhinji dzose ndichivataurira matambudziko angu ndichivaudza. Matambudziko ndeyenyu. Aiwa, pamukadzi womunhu. Mwana wenyu ari kupi sei asina kuuya kudaro? Ine chekuti ndakadapiwa ndakanhangarirwa nyaya yacho. Ndati mwana wenyu imi maimangarirwa nyaya yenyu here kana kuti nyaya ndeyemwana wenyu nemukadzi wake? Ndeyemwana nemukadzi wake. Right. Basungwa imimisa baba. Handiti ndimi baba munhu mumusha imomo. Ndimi munofanira kuona kuti zviri kuitika panapa izvi. Mwana ari kushandisa mogara kupi chaipo? Ndogara kwaKirima. Kwakirima. Chikirima manje chamuri kuita toda kugadzirisai. Musaite zvechikombonisi mukurarama. Handima pano hatidi kutuka vanhu nenzvimbo dzavanogara. Muchirasa unhu muri vanhu vakangofanana nevamwe. But itai zvinhu zvinoitwa kuti dare neukuru nechii zvinge zvichikuremekedzana. Mwana ane gore 4 months anotorerwa mai vake moita kunofidha nemaheu. Kuperekedzera kuuraya mwana akaiwo. Hakuna kana kubvisa tsvakirai kuno kana chimwe chinhu chinoratidza kuti mwana ndewenyu mukadzi ndewenyu. Makumutorera mwana asati akwanisa kudya kana kuita zvinhu. Imhosva. Ndo mhosva yenyu yokutanga munyaya iyoyo. Gobvanda ndovachiti maivatukirei. Nongo pamusoro ipamudare. Handina kutuka gogo. Gogo ndakavati inini handikwanise kunge ndichitaura nemi. Dai paita munyaya sekuuya kwamakamboita pokutanga. Makatora mwana uchitora mwana makaitisa munyaya. Munoita munyaya iwe musina kubvisa tsvakire kuno vaita munyaya wekuti chii pakati pavo. Ine handisiri ndainge ndatsvaga munyaya wacho. Ndati imi maita munyaya kai maiklema munyaya. Ko munyaya ndewana ndimi munofanira kunge mune munyaya wenyu. Hati ndimi munobvisa tsvakirai kuno. Ndimi kamunotsvaga munyaya kamunobvisa tsvakirai kuno. Ava vakukuzivai. Kana paitika dambudziko woenda kaiwo kumunyaya kuti vanhu venyu vaya zvavakuita. Handidi makwao.
ndiudzei imi mai vako vati imi ngavatsvage munyanya wekuti chii ari kurera mwana uyu ari kupi mukadzi wenyini amai siyai kuisa kwakadaro ndikuzviziva zvanikutaura nyoka yekubereka guru yekubereka iri rakafanana manzo yakunoperekedzera zvinhu zvakaipa nokuti zvaikomba menyi zvikaikomba menyi zvinhu zvakadai mungafare nazvo here munofanirwa kutya panyaya iyoyo zvinhu zvakadaro mungafarawo nazvo here gore rimwe chete mwana afanira kuyamwa kwechii taura idzi yes tikuita nepa gore ne6 months imi muya negore ne4 months matotora haadye anorarama nemukaka uyo atotiza kuti aratorohwa nomwe murume akunogara nenzedza dzevana mhani mumusha kuchiita zvakadaro so mwoyo wake hausi kutoora kurwadziwa nemwana wasiya akutoenda kunobereka vamwe vana hachidi unhu hwakadaro ndo vana vamunoona vachirarama birth certificate hariwanike vana ivavo vokura kusvika apapa ichitupa hapana andivaa hatidi kurarama kwakadaro haasi kumira kumadzana nevarume iye murume anonotora mukadzi ari kuona kuti ari kuyamwisa ari mukaka uri kunhuhwa vagara vachidanana nemumwana ndizvo hatidi kuita kwakadaro akutiputsai vanambuya chikomboni inzvimbo yekugara kwete vanhu vanenge vari munzvimbo imomo kuti vaipe tigokuwana chituko chokutukai vanhu kukomboni hatidi zvinhu zvakashata zvakadaro hatidi makwanza tiri vanhu vamwe chete tinofanira kurarama tiri pasi petsika imwe chete mwanayu iwe ndiye mwana wako kutanga saka wako noumwe murume akabvisa tsvakirai kuno gogono pamatora aiwa ndisi mama wake mama wake wakaupendiwo papi vari kuti mama wakakuriko hadi nhasi muri munomudare ivo chavo vakatora mari ndakabva kuti ndii ndakachengeta ndati vakatora mari yotsvakirai kuno kureva kuti vanhu vakuru mukati menyaya yacho vanenge vachiperekedzera kuuraya imba yemwana iwo ane mudzimai anokune mumwe murume ane mwedzi tendakuraidza kuti ini ndakakosha ndiendenowana mumwe futi iwo mwana wakangoshamisa satakura akutoenda mumwe murume futi saka nyaya yemwana mainge makaitarisa sei asikana ndikutaura nemi nhau yemwana makati ngaagare hake kuna baba vake here vega dai murume wamini anoziva kuti mune mwana wamakasiya ndo matambudziko anozovepo iwapo mune makore mangani 18 wakaberekwa mwana akaberekwa gore 27 April mu18 years kuti wakanyengwa uchirepewa ukaningirirwa mwana wenyu musungu amusungisa kumapurisa nerepe case manga chena inokuparira parire nhema kafarisa muruko munozvitimbira munataisirewa yokuendesai kujeri akutoti 18 years asi apo akatobereka mwana ane gore ne4 months kana nenjere dzacho tikadzitarisa unyazoona kuti under age mwana haana zviri musoro kunze kwokuziva tsvimbo kupera
Imi mwana wenyu ane makore mangani? Wangu ane 23. Andini makore. Aikunyikidza mwana mudiki. Aishandisa kuti akungo kumakomboni ndo kunoonekwa nani kuJerusa. Costa Makwinji. Mapa mwana mumutorera mwana wake. Munyanya dzakadaro. Ndikuwa kwa. Saka yambiro yangu handisina kubata zvinhu zvakawanda zvichazozvishandisa pamberi. Panodiwa mombe yedhameji remwana uyu. Mombe yedhameji remwana uyu. Podiwa mombe yemwana mukomana waabereka wati wamuinaye. Nhasi uno mukamudzosera mwana iyeye kwaari kunogara uyu imba yatona kuti iri kufa kuti hatidi munhu ane mwana wake pano. Dambudziko rinoramba riri papa. Ivo vana mai vachona havasi kuzvitarisa izvozvo kuti zviri zvichazove riri dambudziko mangwana. Mwana wenyu akasaparticipata munyaya yandiri kutaura pano, kana imi kumira naye sababa vake, ndokutaurira imi pano. Chakava. Panodiwa mombe yemakutiro kumwana uyu. Podiwa mombe yemwana wenyu mukomana waabereka. Dai musikana dzadziri mbiri mombe dzacho. Hazvidi mapona. Nehwai kwamama. Yekuchenura kuita kumwe kwakashata kwamuri kuita mumatunhu. Imimi mwana wekuchengetwa kwaari kuitwa kwambuya vake ikoko kwacho zvakaitika zvakatoitika. Mune chisoro chei pakurarama kuita mwana ari kwaari ikoko? Dairai. Inini. Andiyo wangu chisoro mwana ndiwawo ndikuda kuti wangu ndibhadhara inini mwana wangu. Handisi kuda gogo kuti muite business nemwana uyo rekuda kubhadharwa. Ndati mune dambudziko here? Handina dambudziko. Ndomhinduro dzandikuda. Handina dambudziko. Kwete kuti handina dambudziko chandikuda kubhadharwa che. No. Zvakanotorwa neumwe murume makabhadharwa chinhu here migogo? Handina kana senti. Mukaona munhu uchirera mwana wako kana muzukuru wako uchimusvitsa apa, dambudziko raunenge wasangana naro rinenge rakakura mukurarama kwake. Hachisina basa nemu, yakutoziva varume nebasa iroro. Mwana kana aziva murume zvisina tsika, haakuremekedzei zvachese. Anenge amupengo chaiwo. Vanhu vachiti akamubokedza mwana wokwaari. Musashande nekurarama zvinhu zvakadaro. Mucheche wacho Anda sekuru wacho. Ndinotaura navo ivava sekuru wacho handisina vanitaure nyaya yekuti vauya kuno kudaro vozonitaura ndovari kurera mwana vatozoti mwana ndiwavo. Zvandiri kutaura ndovari kutaurira mombe mbiri. Mapanzwiseba. Wangu ndiri kupanzwisisa. Hadzisi mombe mbiri chete. Pane why chimizi munofana kubhadhara 700 US. Ndinozvitenda, ndinozvinzwisisa nekuti vanhu tinenge tisingazive mitemo, asi kana tichinge taenda kumutemo unotibatsira tochiziva kuti izvi zvinofana. Pane nyaya dzakawanda dzanosvika kupinda madziri mazotitaura zvinunziwa. Handidi bati zvombo zvangu zvekushandisa ini mari izvozvo. Saka dzinouya nemvumo. Pari zvino hangu ndanga ndati ini ndichazokumbira dare nokumbirawo nguva nemazuva yokuti ndikwanise kuunganidza mari yacho. Zvinhu zvangouyawo ndisingafungire kuti ndozvichaitika, zvinhu ndanga ndisina kugadzirira.
saka ndachikumbira kudari kuti rimbo mazuva atinge tataurirana kuno kudari ndochiona kuti ndingazvifambisa sei. 21 days kubva nhasi mabanzwisa ochikupei mazuva isu isu hatisi tokutadzirai mari hatisi tokutadzirai mombe muda kubva mazuva nesu 21 3 weeks mukati me3 weeks munofanirwa kuratidza dare rino iri kuti chii chamaita nokuti mwana uyu hamuna kupara mhosva naye nhasi mungati mambo wandipanisa kuti 21 days but hamuna kupara mhosva naye nhasi. Mhosva iyi ndeyakare panotori nemunhu akutodya sadza wamuri kugara naye handiti kuratidza kuti nyaya isi yanhasi ine mazuva yaipa mombe yemudare inoita $300 wai yemudare inoita $100 7 days wai yamango inenge yauya padare kubva nhasi kusvika musesaturday mufriday inouya inenge yatouya wiki iyoyo kana kuti $100 yake. Musaite kuti ndikuteverei mumashure nenyaya iyi. Musati mabva kuno munosvika motevera gogwava makuvashungurudza. Handiti mapanzwa maona vanhu vatachinyorera tsamba kuti endei kunoona opposite church munhu atongwa mudare akuenda achinothreatena munhu akamumhangarira kudaro imhosva unosungwa ukaenda kujere. Handiti mapwa munofanira kutoramba muine ukama dare zvamataura zvinhu zvakanaka kuti dare zvafara kuti mukaenda kudaro munosangana nekuziva mutemo mwana ne18 makore zvichidzika pasi abatwe nozvitora mutemo wenyika muri kuzvinzwa zvisinei kuti akamhanya unonobatwa iwe uchichera mbeva pakabiwa pambaira dzevari asi akamubvisa usikana hwake ihwohwo iye angosvika achingoti pakanaka munosungwa mukaenda kuchera. Endi makore achona noti less than 10. Saka mwana wenyu asashamisira ari paari kuhwanda dare kuti bheni mujara nozvodera mumudze kuti zvanzi neni yawakatanga iyi yakakura bhadhara zvataurwa nedare. Handiti mabanza haina kupera ipapo manzwa achiti kuvanza zvimwe tichazozvitaura pamberi apo ndakuona kuti mimi maitora mwana program pamusoro iyi ameno ndingataurira wangu farika kutorwa kwemwana taura itinzi kana makatoreswa hameno nenzira ipi hameno ipi imi mukatora nhasi mune mwana wokugumoti makatora munhu musapinde mukutsanangurana nenyaya iyi. hatina kutora mwana hatina kutora mwana nechisimba. Mwana upi iye ari kutorwa kwacho uyo ari muno mukomana hatina kutora nechisimba. hamuna kutora nechisimba vakamutambira kunaye tainge tataurirana navanasevere vangu ndichiti patiri kugadzirisa nyaya yekuti ndizobvisa zvinhu zviri kudiwa tibatsirane sagogo ava havana kana murume anoshanda kana munhu anokwanisa kuvaritira kuti vachengete mwana yeye. Saka ndaana kuti inini ogara kuno kana togara kumba here tichibatsirana tichitambidzana. Makaita chinhu chakanaka sakudingira mwana wenyu ndakurambidza ndakupaisai yekuti changu ndinoratidza kuti ndeshungu dzekuti ndinomirisana nemi. Kwete panodiwa mombe yekubhadharira mukomana wake iyeye wamukutsvaga kuti anorarama sei. Iye mwana wenyu ari kupi kwenu? Aenda kubasa kumakorokoza. Chikorokoza vasati kana ukanzi mukorokoza hausisiri munhu izita rebasa haatotangawo nhasi. Handiti makona makamusvavidza mwana wenyu ndimi munomuitira zvese. Handiti mudzidzisei kuti aiwa chaachigondora chaachimombe kujera akuenderwe munhu unoenda wega. Tsvagai pfuma yandataura. Handiti moramba mune mwoyo wekutorera muzukuru wenyu iyeye
sekutaurana kwamakaita handiti hatina kumbosvika pekuti makatora mwana nechisimba. Ndangobvunza kuti maitora mwana musina kunobvisa tsvakirai kuno muchiti mukutora mwana wani. Ndingangonobereka nemwana womunhu ndototora mwana ndakogara naye. Hivi nyika ingadai yakazara ivana izvi ndo basa rinogonekwa nevanhu. So next court more